Dumela mahulu azvina kumira zvakanaka. Former MP wepazengeza apa pachitungwiza Job Sikhala, right? Uya kugara makore almost 2 years ari muremand achingonzi achimboya achidididi nyaya dzake munongomuziva mese. So panapa chiri kuitika vaJob Sikhala vari kunzi vasiya bato recitizen coalition for change vaita yavo sona vakapfeka zvavo yembe yakafanana neyavaMandela ndobva vasiya zvese zvetriple C vakati vanga vari kuita zvetriple C vari kukondinya aiwa ndokuwisha good luck. But apa zvinhu zvacho zvakutaka kuvhiringidza manje kuti apa asiya because of Nelson Chamisa akasiyawo here triple C basiya vamwe vake kana kuti ari kusiya pakutoti atosiya zvese nezvana Chamisa zvacho achadi kana kuzvinzwa amen muri Zimbabwe. But pari zvino angotaura kuti inini zvetriple C ndambobvawo ikoko ndimboitawo zvimwe amen kuti vari kuronga next move yakaita sei. Apa vanongovhura yavo political party here kana kuti vanogona kuita sei hatisi kunyatsoziva because vakambobuda vakavasikala vachitaura kuti inini vanhu vetriple C havana kundibatsira pena ndiri mukati chichi mazvona. Vanhu vakatombopopota kuti why achitaura achidaro why achitaura zvakadaro. But muri Zimbabwe ndo zvinenge zviripo, ndo current situation yendava ndakakubatirai panapa panyaya version munozviziva muri Zimbabwe kuti inini I am the nyaya metician, ndinova nenyaya dzine mukosho mukuru, nyaya dzakakosha.